handiti makatorana mukapinzana mumba madanana rudo rukapisa mukachienda kumba rwendo rwakarongwa nevaviri handiti mukafamba mavemo manje murwendo makore ari kufamba 2018 zvinhu zvachinja mune pamakambonzwa here kuti iwo baba zvichida vanhu umwe mukadzi kubuda kwavari kuita zvakazotsvaga infect vakambotorana vega paukama hwavo vachibvunzana kuti iwo mafambiro ako ndeapi nekuti mafambiro aya mukoma wavo vaimaona munin'ina wavo vaimaona vese tiri pamba ndofunga apa mukuru vachiuya pamba vasati vaona zviri kuitika ndakavatsanangurira mumwe wangu uyu akabuda haadzoke anogara ari pafoni but akabuda pano pamba kana meseji dzimwe dzenguva handitoioni akapinda mumba anogona kuita kana 15 minutes 20 minutes akamira ari pafoni akabva ipapo akabuda akadzoka ndikasabvunzawo ndizvozvo ndikabvunzawo ndizvozvo ivo ndobva vazozvionawo kuti ndozvekuitika iyo foni yacho munongoibata handibati zvazodaro dzinogezwa dzakarumwa pamuromo dzimwe dzenguva ndinotonzwa vachifonerana nemunhu wavo vari kureba kwaanoita mazipona uchitsvaga kuti usaise pasi saka ndakazosvika pakuzovabvunzana vega vega vakatenderera zvekare havana kutobudira hama dzavo tininda ane umwe munhu andofambidzana naye vakati handi mafambiro andiri kuita muri kumaona atokuudzai zvadaro inini tinenge ndichionawo ndikazosvika pakubvunza bamunhu akabvunza bamunhu akati hongu kune munhu wavari kufambidzana naye ndokwavanoenda dzimwe dzenguva vachinorara dzimwe dzenguva vanorara kubasa asi dzimwe dzenguva kunorara kune munhu iyeye musi uno zvamarimwe zuva vaitoda kuenda kubva ndatoti vakandiflash kumeso refoni kubva ndatoona maconversation avo namejune vakasira kufunga kuti munhu wandaflasha wese wameseji ari pascreen paudzima ndikati hamuri kurukura namai junior ndoti namba dzaka dzimai junior vakatanga kutopopota asi zvinhu zvamukandaona pamusororari ndofuna sokuria kwandaita kuti munhu wekwasha nekuti ndakachengeta kuti mai vake varipo asi achamboasumautoauiku saka inini nokuda kwedispute mumba mavo kwasha ndifunga ane 13 andiwana ane 13 vana vatatu apa vana vatatu apa ndangoti aiwa sevanhu vanogarisana ndavagare hatiambobvira ndareva kana kuona kuti batisava apa nepapa asi nokuda kumadispute avaakuita mumba kwavanhu asi kupera ndati inodeganochevavamekwera imi muri sekuru uyo mwana wehanzvadziyemi unoti mwana wemukwasha mumusha venyu haasi mwana wenyu haasi mwana weropa renyu ndopane nyaya yedu yekutanga asi mwana uyu kubva musi wamagara naye mumusha baba vakafa kwavo vakafa hama dzake dziripo vakafa ana baba mukuru akamudiki vana akasara kumuriwo hamunawo munoziva ari apo beauty ndizvo beauty tariro beauty kumusha hakuna hama dzako dziripo vana chete hanzvadzi dzako dziripo hanzvadzi dzako dzakura sei mudiki kwauri here mukuru kwauri munhu mukuru kwaona munhu mukuru munhu iye ari mukuru kwauri iwe utatomuona zera rake handiti anoroodza iwe sekuru vachikaita handinopanzvisa nokuti pandisiri kuda ndo usitagoni nemukuwasha rako pamberi pako kuti handingape sekuru pfuma asi achiziva kuti unazvadzi dzakoti ndopane nyaya achisa defense yake kuti haiwa handingape sekuru pfuma achitanga kutaura zvinhu zvakanaka but tichitovaka takaita hatitoda kuvaisa mashoko mumuromo tati tikaite sekuru pfuma tinoida handiti vana vangana vakamira sei vana vakomana vakati vakomana 2 boys 1 girl handiti vari kugara vese here vanhu vese varumba mavo zvakanaka kana yadaro yakanaka chatiri kukumbira manje
pana uyeroora tiri kuda kuti muende kumba handiti mogara pasi nemukomana uyo ataurwa uyo handiti motipa roora list renyu handiti ka imimi basa renyu ipapo nderekuti mudzidzise mwana chinonzi mavhura muromo kuita sei matekenya ndekuchii handiti muchimudzidzisa muchinyora zvakati musikuru nyora zvakati iwe nyora zvakati monyora listi renyu ropera handiti kana kuda kuisa kachirungu macho mobva mati compiled by obva maisa zita reuyo mukomana uya kuti ndiye anyora information iri apa nokuti kana maitaura muri kumba kwenyu iye achidzidza achinyora musiri manyora mukudzidzisa vana vakasiyiwa vari vana vadiki handiti vanotadza kuzoziva kuti chivanhu chinofambiswa sei. Pandinoda kukugaidhai sekuru pfuma yemuzukuru haidyiwe handiti haidyiwe navasekuru munoita kuti irambe iri muvana varidzi vayo vaidye vazokupa iwo kuti aiwa vasekuru hatingadeteka idyaiwa mukatengerwa koko nemuzukuru sekuru musataiwa ishoma muzukuru kuchengeta kwandaka kuitai munenge muchikonorera hanzvadzi yakatorwa nenguva handiti saka ndoda kukuchengetedzai ipapo ndichikutenderai kuti izvozvi mukabuda muno mudare panyaya iyi izvozvi hatina chatoda kuti titaure mhinduro yandakutaurirai kuti maaiti handinganoroora kuna sekuru atikumudza kuti ari kushaina anonyepa endai muuye musi wa10 sekuru nelisti renyu kana kuti muuye pakati pesvondo apa handiti nelisti ramanyora nemuzukuru yenyu nyaya ndapedza ndoda kuenda panyaya yezvino yekunetsana kwavari kuita chinhu chikanzi domestic violence. Mai venyika ino mai Mutapa havadi kuzvinzwa muri kuzinda zvandiri kutaura handisi kutaura zvamambongezi handi muri kuvanzwa ndiri kutaura mai venyika yese pakuna Limpopo kusvika kuna Zambezi handiti havadi kunzwa nyaya yedomestic chii ndoya munoda vachitambisa mari dzakawandisa kupambira kuti ende tinoudza vanhu kuti domestic violence hatidi poshanda mamiliyoni emari kubva paharara pakuuya kuzotaurira isusu vanhu vechekuti imamuzvizive imi kuti mukadzi hati kushungurudzwa kana kuti ivo murume waufana kushungurudzwa saka toda kunzwa kuti wogere sei nemukadzi tiudze iwe hausiri unotiudza akakumhangarira ndianotitaurira iwo ndoungatiudze mukadzi wako uyo ndada kutaura wotaura zviri upenyu munhu wese achinzwa kwidza izwi rako indoitwa kuti ndine ramamwe ndavana nova murume wangu dambudziko rapinda mumba medu rakapinda mumba medu chekutanga murume wangu haadi kuti ndizive mafambiro aanoita panyaya dzekugarisana kwatakaita. Chechipiri mumba chaimo mune dambudziko rekuti anozvirongera zvinhu zvake ega ini handizivi kuti nyaya yachona inyaya kuti handishande here sekutaura kwaanoita asi ndichitarisa ane basa raanoita anoswera asipo pamba pabasa raanoita rimwe rachona rinoshandwa pamba anosara achishanda ndini tashanda kudaro sababa naamai ivo ndivo vanozoziva kuti zvatashanda izvi zvabuda zvipi zvabuda zvacho handiziviswe kuti zvakamira sei zvakamira zvakadaro ndochitaura panyaya yekugara tichiti chikafu mumba ndinotokumbira nhasi muri kubuda hatina chekudya kana pachinge tambotaudzana tikatadza kunzwanana ndikatsvaga vayananisi zvinongogadziriswa kana zvemwaka iwowo zvikapera zvandapiwa zvemwaka iwowo hakuchina ndadzokera futi pakare pai pekuti ndakukumbira pandakauya ndichimhangara nyaya yangu kudare zvakabva zvaita wese chikonzero chacho chekunzi waendesa mari kuzvinhu zvisina basa wadiwa gara neni pasi asi mukugara navo pasi havanditenderi kuti ndigare navo pasi havana nguva yokuti vanotiwo mudzimai wangu ngatigarei pasi tironge hatina nguva iyoyo mumba medu
Kana ungava mudziyo unotengwa, ndinozongoona mudziyo wauya, risiti ndio rinondiexplainira mamiriro emudziyo, handina chandinoudzwa. Kotopinda munyaya yemumba, ndakatombosvika panguva yekuzosvika pakuudza munina wavo kuti zvanyanya, handisi kuziva, maybe pane pandiri kukanganisa, handisi kuziva muimba yemukati. Zvomboita sekunge zvagadzirisika nguva iyoyo yandinenge ndachema zvodzokera futi pakare. Saka ndinongogara ndingori munhu wemacomplaints nguva zhinji. Hatirongere pamwe, kushanda ndinotoshanda, ravanoshanda iroro, asi kana voronga vanoronga vega. Hatirongere pamwe, ndinozongoona zvaitwa chinondipa explanation ireceipt zvotopera zvakadaro. Kana vana totaura kuti akuda kubereka. Hatitorina nguva nekuti ndikada kuti nditaure navo even pamafambiro avo chaivo. Ndikada kuti ndibvunze, ndinonzi unotemesa musoro kana kuti zvetwinyaya handidi. Saka ndakati regai ndimbosvikawo kwekuti twinyaya tochina titaure nezvacho, ndimbobatsirika. Uwo vakajara. Asi vanorova nemashoko. Aiwa, nemashoko vanorova. Kana varova. Aiwa, nemashoko vanorova. Mimba yemukati yamagozerezera avo ndisekuruka. Hatisaka tichitaura nemi dzese. Vatete vari pano nhasi. Tiri kuti isusu ndikoko kwakamira sei? Ndinotombokomplaina. Vanombototiza futi kuenda. Vane nguva dzekuti vanobuda, vanonorara kwavanonorara, handitenderwi kuziva kuti vararepi. Vakazotanga kupa mafambiro avo mushure mekunge ndambonosvitsa nyaya kune hanzvadzi yavo. Inini tete hanzvadzi inogona kubuda sekunge vari kunohodha, votumira zvinhu nemota. Zvinhu zvauya, havataure kuti inini handisi kudzoka, ndarara kwakati, vanodzoka mangwana makuseni, vadzoka mangwana makuseni. Ndobvunza mhindu handiwani, ndikasabvunzawo handitsananguriri zvakamira sei. So mukasvika panguva yekungoti handakungotarisa, munenge muchingogara zvenyu zvichikurwadzai mumwoyo. So toda kukubatsira pamunozonzwa kuti mapinda patambo, handiti amwa mapiritsi, amwa mutetura adii, inhawe kufundirira chinhu chichikunetsa urwere. So mukafunga kuti regai ndiende kugara zvamaita izvi, maita chinhu chakanaka, handiti? Saka regai tivanzwa varipo. Haisi mombe dhaka inonzi inokumirwa. Ngavatiudze, manzwa zvokutaurwa naadzimai venyu, manzwa zvataurwa nasekuru. Roora muri kuti chii naadzimai? Makaitei panhau yeroora? Pindurai mubvunzo. Panhau yeroora ndakabvisa tsvakirai kuno. Ndamira ndakadaro. 2012. Mukadzi wamunoda makamubvisira tsvakirai kuno yemari. Tarangarira. Tauraiwe. $20. 20. Vana vangani? Vane vana vatatu. Muvakomana chatondorwadza kuti varume, vakomana va2. Handiti? 2 boys, 1 girl. $20. Bonde harisiri kuitira kuvata uchibereka vana chete, uchiita uchingoita maitiro ako. Mukadzi wako, mukadzi wangu, nemvitotaura kuti ndakarohwa. $20. Hakuna kutuka kana mozogara patsika dzedu kunodarika kutuka ikoko kwekuti wakagara nemukadzi 3 vana ne$20 mumba wakagara so kana kumubata inomba ndamubata. Nerimwe zuva anotiti iyo $20 iyo ndoyandingafire here kudaro. Vanodaro vakadzi vamobvunza kuti vakurasa mukugara, but hatidi zvinhu zvakanaka. Mukadzi hama yangu, hatidi kuti panofiwa musi wokupedzisira nemudzimai, handiti? Kana kuti iwo wafa pamba voti anombori ani munhu iyeye, vanenge vakuita kunge vari kudada kana kuchinyira rufu.
pachivanhu chedu achitaura zvinhu zvinenge zvichishanda aigori ari komunhu wamutitaurira handiti. So tsvagirai kuno wakazvitereka kuti aiwa vanhu ndizivei kuti ndini ndina tariro. Tariro ndiani? Iwo ndiwani? Zita rana rinoshanda kuvakadzi kuti handiti beauty ndini ndinaye wainoudza sekuru vake kana kuti baba wake akanga vachiri vapenyu. Wakatorwa baba vachiri vapenyu after 2 years matora nanditi akaendapo achitonzi chimusiya yangu handiti rufu. Atidi ukwasha wakadaro mani. Hatisi kuona vamurungweni pano varipi handiti. Unombosati wasvika uchitiga vagotanga kusvika vamwe ndechifeya kuti vakamira sei handiti. Ndokuzvanzi aiwa ndingata zvakazota zvikadai ini ndoti ndichisvikawo kunzi aiwa vauya handiti. Kuratidzana zvishanu vakuwasha pamukadzi wako waunoda handiti. Ukaona mukadzi usingaronge naye kana hembe yake yemukati unomutengera dzaasingadi haana complain anoti as long wauya nacho hakuna kwatiri kuenda chivanhu chedu hachidi izvozvo handiti. Isu takutozika monzi chipiri pizza inouya musi wechina padzinouya takasarudza mazuva atinosapotwa nechikeni iri kuti veduwe kana makuenda motakurawo zvakawanda unotenga chimwe chete wopiwa zviviri inobva ndatenga 2 unopiwa 4 handiti. Kutarisa mhuri yangu kumba hamungazviite zvinhu roora. Saka ndavapa mvumwe kuti vatipe listi tikupe isu ndisu vanyai vako rangouya chetokudedza isu bva takuudza kuti shamwari unyai hwedu tiri kuendesa zvakati kusvika musi wakati 2 weeks 3 weeks tinofanira kuendesa mombe wavati zvarama yangu tokupa mwezi umwe chete wokumbotsvaga chingwe zvaunenge uchitsvaga tokubva takuudza futi uchama takuda kuendesa mombe vanyai vawawana iye zvino vausina kutsvaga hama yangu ivavo havana usimbe ndoda kukutaurira hangu haudadi uchidaro 2012 kusvika nhasi verenga makore iwayo waunotima 14 years $20 itore $20 nhasi unoende naye kuchikeni kwadataura unotitengera chaunofunga kuti unouya nechipanapo chaunoti takadaiso tiri 20 unotora nhiyo unotitengera chaunotitengera unoti unouya nei hapana hatidi kudaro kurijusa mukadzi wako kusvika paextendi yekudaro hazvisizvo. Ndiri kukutsura panhau yeroora chete ndozoda kuti uchipindura manje nyaya yaari kutitaurira mukadzi wako. Nawe kutaura nabvisakala mukadzi wangu handisi kuiramba ndone shungu chiripo chekuti tinofanira kuita saizvozvo. Chivanhu chedu kune chida kuti toita zvatakagara tichitora kuti zvinofanira kuita saizvozvo asi pamwe pacho zvinhu zvako zvee zvisina kundiitirawo zvavandoziva kuti kana dzimwe dzenguva zvinhu zvakaomawo mumba kunyange ndisingavaudzi asi nzemoona kuti apa zvinhu hazvisi kutifambirawo zvakanaka pamushando yemaoko yandinobata ndine shungu ndinoda kuti ndiisewo roora kumudzimai wangu kuti akandiberekera vanhu vandidaigeri navo saka shungu nemwoyo wangu zvikabatana ndokwanisa kuitawo saizvozvo ndobvisawo zvandinobvisa ndoitawo matsvakiro andinoita ndowanewo mari ndokwanisa kuti ndinobvisawo roora iyoyo nekuti tinoziva kuti mushando mari tinomboiwana inoitawo ichivenga pano nepapa. Vamwe vatitsanangura zvataura mudzimai wako panhau yekugarisana zveroora vataura ndikufara kuti kuna vanhu vachinzwa kuti ndikuti ndokuti vanhu mukasanzwa kuti ndikuti chii ndopamunoenda kutuka mataro ndati zveroora tapedza munyai ndini ndatopedza kudhara listi rangu ndikaripiwa ndokudedza iwe ndokuudza kuti shamwari urikuona matekenya ndebvu zvazoda zvikadai zvikasvika kubva apa kusvika musi wakati zvese ndiri kuzvida pano zvokuti mari inobva kupino
12 years, 14 years. Hanzi baba nabatira measure maya awone nyanza wataura dzakanangana nemi siyeni kuti pakukomendai kuti akutenga munotenga but masinde chimaoni zvese zvamemita kana muronge nawo kozoita nyaya yatogwa yekuti kumbawo anisi zvoda chizvo zvikumba kwedu munorarama kuti ndozvamufanira kutaura namai ako mupindure izvo kozi zvekuti ndiri kutenga pari muronga mega ndokompleni namai ako kumba kwacho ikoko ndotonzi akunanyazomira zvakati asi nyaya yeuroro yanyaya yekompleni namai ako kana mukaka araurwa yakutomonoserawo momusi vari kuti hazvina kumira zvanaka kuti vataurawo pachikuru but dai vanyatsotsanangura zviri kuitika vamwe mainzwisisa maybe chichiona nekutoona kusiyana pacho hanzi kumbawo kunokompleni hamine mafungiro enu pamunoweka unongobuda niwaudze ndikuenda wakati handidzoke vataura ndipa pahanzi kuzviramba hamusi kuzviramba ndozotaura kuti ndakwakati zvazvina kumira zvakadai ndaiti ndakuita chivatsanangudzira kuti vazive munozotsanangura ndinozotaura kana kuvaunane pafoni ndapadazoudai ndafamba ndakadaenderera. Okay baba aya okay nyaya munozotsanangura but mauya makuvaudza hamuzozwi kumberi ndinodzoka kozva vari kutaura zvisi kuitika zimene musikwere pachona ndenge ndiri pedyo navo unodi kuzviita ndinozviita nguva dzese saka vari kunyeperera sei munoti nguva dzese sei iye ari mudzimai ndanga ndichifungidzwa tikaita kunge mafuta arikuputika mupani tida kwatibera ndabvunza ngatipindure takateerera magadzirisa kuti nyaya yeroro yakutaura siya ingadai machiteerera kuti ndoda kuti ati chii ngatiudze magarisirano akaita nechii nemukadzi takateerera nditi titaurirei magariro enyu nhoroondo yenyu nemudzimai mudzimai wangu zvaataura abva makuwa ndinodai apa mudzimai zvaataura izvi inhema pakati mamai takanotenga kitchen unit yenyu hatina kuitenga tese here hatina kuenda kwakati tese here tikazodii totarisawo kuona kuti aiwa kwaunenge wagona ukaona munhu anotenga zvinhu zvechikadzi munhu yese dangerous person isu hatichada kukunyara mani takuda kukuudza kuti uende kumba wakavakika iwe handiti nyaya yedu kuti uvakike ndeiyi usazofunga kuti ukatenga stove yekubikira ndeyako nokuti ndiwaitenga mubhedha wacho waunoona amene waunenge uinaye chiti this is beautiful uyu mubhedha wakanaka ikini queen here amen woti aiwa ndoda kutorai musi waunoti zvakazodai zvinoenda naamai kuno kuti vanhu iwoyo wasarudza zviri nani kutomboendawo navo woti asi takasarudza tiri tese paefort yatakaisa ndiri ndega naivowo vakazviisawo takabatsirana zvino ukaenda uri wega shamwari musi waunofunga kuti havana basa sezvikutora kwauri kuvaita izvozvo ndo panobva pfungwa iwowo kwanzi ndinoshanda pabasa renyu vanosara vachitoshanda pavo asi kana wasvika iwe kana riri goridhe ramunoita nezvazvo ivo ndovekupuresa kukanya madhaka vachidinidini vachifuya kana rabatwa vanoriona riri maogamo richine mercury haricharaoneka kuti goridhe chiya pazviradini iwe ndiwo unozochienda unochiona manje kuti harakuda zvakare kana rabuda unotengesa mari yaraita kana kuti magrams mangana aitwa hapana kutengesa kana muine takishopu pashopu ndo vanenge vachikangazhana nevanhu mandibira chenje chakazodai mama imi vachitukwa vounganidza mari vosvika vokupa iwa uchada kuronga navo ndozvavari kutitaurira hauna chawaramba here pane zvavari kutaura because kana takupa mukana wokutaura tikutaura zvichidhipende pane zvokutaura munhu handinizvopamauizvozvii kwete zvese mabhurisoro kwete zvese pakuti hatironge tese vavambeda takatenga tisima kuche unit takatenga tiri pamwe chete tikatoita zvai tiri pamwe chete tichionesana pane zvatakaita zvakakunyepera
kwema maminutes amai mudzi Mashure kwese kubva tichigara tese kusvika 2018 rinova gore tapedzisira kuronga sababa naamai tichitenga 2018 tichitenga mubhedha vachiona vari kureva nezvinhu taionesana asi vakazongotanga kungochinja. Ndofunga ndine zvinhu zviviri zvandokwanisa kutaura. Vakatenga MP5 kutanga ndakatongonzonzwa bamini vakunditi ndashedzwa namukuru kuti vandibatsire kusaridza MP5 iyoyo kana nekuitsanangurwa ndakuitsanangurwa mudziyo wakatoya mumba ukangogara kubva zvatongopera zvakadaro. Ndobva wafa mudziyo uyu kubva kwanotenga wechipiri ndo wandakangosvika ndichitsva risiti ndo rakatonditsanangurira kuti aiwa ndazofunga kutenga imwe MP5 yakazodai risiti ndo rakanditsanangurira. Ranyorwa here kuseri yaita kunyorwa kana kuti risiti yemushopu kaitaure zvese izvozvo yanga yatoita kutondorwa kureva kuti ndo rakatonditsanangurira mudziyo ndakangoona uchipinda mumba ndakatozoitawo kudongorera kuti oraiti asi kugara imomo kubva 2018 panochinjira zvinhu munoona muchifamba kudai hakuna vanhu vaviri vangafambe rwendo vasina kurangana handiti makatorana mukapinzana mumba madanana rudo rukapisa mukachienda kumba rwendo rwakarongwa nevaviri handiti mukafamba mavemo manje murwendo makore ari kufamba 2018 zvinhu zvachinja mune pamakambonzwa here kuti iwo baba zvichida vanhu umwe mukadzi kubuda kwavari kuita zvakazotsvaga infekti vakambotorana vega paukama hwavo vachibvunzana kuti iwo mafambiro ako ndeapi nekuti mafambiro aya mukoma wavo vaimaona munin'ina wavo vaimaona vese tiri pamba. Ndofunga abamukuru vachiuya pamba vasati vaona zviri kuitika ndakavatsanangurira. Mumwe wangu uyu akabuda haadzoke anogara ari pafoni but akabuda pano pamba kana meseji dzimwe dzenguva handitoioni. Akapinda mumba anogona kuita kana 15 minutes 20 minutes akamira ari pafoni akabva ipapo akabuda akadzoka ndikasabvunzawo ndizvozvo ndikabvunzawo ndizvozvo ivo ndobva vazozvionawo kuti ndozvizviitika. Iyo foni yacho munongoibata handiibati zvazodaro dzinogezwa dzakarumwa pamuromo dzimwe dzenguva ndinotonzwa vachifonerana nemunhu wavo vari kureba kwaanoita mazipona uchitsvaga kuti usaise pasi. Saka ndakazosvika pakuzovabvunzana vega vega vakatenderera zvekare havana kutobudira hama dzavo tini ndaani umwe munhu andofambidzana naye vakati handi mafambiro andiri kuita muri kumaona atokuudzai zvadaro inini tinenge ndichionawo ndikazosvika pakubvunza bamuni akabvunza bamuni akati hongu kune munhu wavari kufambidzana naye ndokwavanoenda dzimwe dzenguva vachinorara dzimwe dzenguva vanorara kubasa asi dzimwe dzenguva kunorara kune munhu iyeye musi uno zvamari mwesurwa vaitoda kuenda kubva ndatoti vakandiflash pameso nefoni kubva ndatoona maconversation avo namejunior vakasira kufunga kuti munhu wandaflasha wesu wameseji ari pascreen paudzima ndikati hamuri kurukura namejunior ndoti namba dzaka dzemejunior vakatanga kutopopota asi zvinhu zvandandaona havana kukwanisa kubuda. Mangwana ashona ndichizobudawo ndichienda kwandakaenda ndichidzoka ndakadzoka takasvikira nefektivo vachiratidza kuti vaimhanya vanenge vaibva kubasa ravo kubva vangosvika mubva vangoti ndine boys rikuenda basi nekutobuda nepnd kwakuchizoisa meseji vaitivatete pakatangira chikonye mapaona indi mai junior varipo mai junior otherwise junior rachona zitero mwana iyeye waamai avo arikutodedzwa zita ravo handini mapaona asi makabereka vana zvinomutitidza iripo noti hatigone kurasa chiri mumaoko nekuda kuuchira hapana akapuwa zita ravo handini inini dangwe rangu mukomana wangu wa93 ane dangwe acharwa nemi nokuti ndakazonopa munin'ina gotwe zita rangu saka akagara so akauya anomwa zvake ane respect yakanaka anobhati asi imi mudhara imimi sei makatora zita renyu mutinopa mwana mudiki kwandiri handini ndo zvakaitwa kwenyu junior iyeye ndewe uko bati manje vanhurume ndoda kubatsira hama yavo kana izvozvo zvichiitika unonzwa vachiti isusu varume tinotenderwa munyika vakati vakawanda zviri wrong chivanhu achidaro
Kana munhu wada kuita chipari chako, munhu wekutanga kuudza mukadzi wako, mudzimai wako, nokuti uchasangana nemubvunzo kuti ndachembera here zvondingatadza kubika kubereka mwana zvamakuda kutsvaga mukadzi, muri kutigona here pabonde imi usiku patinorara? Handiti nokuti mune tukonzero twamakuda kunoona nekuda kwokuti hauchada mwana wemunhu. Handiti hakuna murume akazonobuda pachena kuti ina amai ndakufunga kutora umwe mukadzi imimi neni hazvichaita, kunze kwokupa munhu mhosva. Tazvoda wazoenda wanorara kuya, kurara kwachona unenge usingade kuti adzimai vanoti chii nokuti zvinhu zvako uri kuhwanda, wobva wavharirwa mumba onzi hamungamboningira makutokumurwa bhutsu masokisi makunzi chiendai munogeza. Pamunoenda kunogeza muchidzoka kinte yobva yabviswa ki yovigwa. Hamuna kwamuri kuenda, ini ndinodega ndinongogara ndega pano, iye kana uchindida chimboratidzawo nhasi kuti moti 1 monyepa kuti ndandiri kubasa, 2 ndakazenge shamwari yayo dzinopera shamwari. Mazuva ekuda kurara kugirlfriend achiripo, mozopedzesera makuti I don't care. Hondo yakutanga mupfungwa hamuchatocheuka kuti mudzimai wako chii. Saka isusu kuno kuti vanhu ukasitomariroho hatirambidze munhu kuda kuroora, asi munhu anoda kutanga audzwa nyaya yekuroora umwe mukadzi nezvikonzero mudzimai wako. Paunotanga nyaya iyoyo, handiti wobva wasumudza mombe wopotera nekwaunopotera nako. Handiti wopotera nekwaunodii nekwaunopotera nako. Wodi wosuma shoko rako dzani kuti ube kuchibira mudzimai wako wawina hatina kwachachiya kune umwe mudzimai wawina. Mudzimai ndiye chimuda mukadzi wako muchengete domestic zvandafanira uri kumushungurudza nemashoko nekuti usingarwadzise nyama yake nemaoko kuwanda kwawakaita, asi zvinotorwadza kudarika arohwa pamwe nokuti anobvangozva kuti imba maendarohwa, kwete kuti zvii zviri kuitika kuda bagara kufunzidzira ironda rakakura zvisingaiti rinozopa kuti muite ngozi mumisha. Handiti vanokundikana vamakwara ndoda kukuudza vazhinji vacho. Unongonzwa kuti ipo paya pamakaenda mukasadzoka, ipo paya endai kumba munoona. Handiti makutsvaga isusu manje pano kuti mapurisa amamboendai munonzwa kuti vanhu ava havasi kuda kuviga munhu zvaita sei. $20 vana 3 wowana mari yekunopa mahuro. Musaite zvinhu zvakadaro varume, musaite zvinhu zvakadaro. Handiti iti ukanzi ndawana vamurumbweni vane girlfriend, mai murumbweni vanoti sumukai pano baba enu, kana zvinhu zvamafambira pano sumukai, nokuti havana zuva ravakatukwa neni vakazondiona ndarara kunze. Handiti ini vangu ndine modza handina musi wandakarara kunze ndisina kunorara kubira redio ubangoona. Vanozoti vaenda kubira nhasi, vakaenda kumusangano kwakati. Handiti kwete kuti unobva pamba wonoti kwanzi ndanorara kumasii, mukadzi wako ari kumapii. Watyei dedza teksi iwe zokutora pauri uende pamba, unorara pamba. Honzi naadzimai vako nyangwe kukasviba kukadii, nyangwe mukaona hwanokuru isati yakwana havarari kunze. Handiti saka kana uri kuita zvinhu zvekutaura nemudzimai wako nhasi ndiri kukupa mukana wokupfuura kuti enda unogara nemukadzi kana uchiri kumuda semudzimai wako. Handiti kana uchiri kumuda semudzimai wako enda ugare naye zvakanaka. Tikatora mapikicha emadzimai mazhinji unonzwa kuti dzakomana amai ava ngotarisa mwana vachiri mudiki. Hei, kutora mwana wevanhu akuchengetwa nevabereki vake zvakanaka,
kunoita scraper, hauchada kuiona scraper, uda kutora umwe kuti uite scraper kuti chiti zvinhu zvakadaro. Hakuna mutemo wakadaro. Saka amai, ndinovimba kuti kana makambotsamwa muupenyu hwenyu vakazviona kuti matsamwa, havana kuzozviona kwese iko nhasi. Kana ari munhu akachenjera, vanofana kuenda kumba vachiguma kuti vaiuya azotsamwa. Hakuna mukadzi anosumuka pamba kuti ndoda kuvhura murume wangu kudare kwamambo, ndoda kumutaurira mambo kuti aiwa, tine vedu vakadzi atinotonga vakadzi vevamwe varume vavo, hatidi. Toda kutonga kana kuyananisa vanhu vari kuti vedu vemambo tauya, makore awanda hatiri mbere kwaipo. Amene mungatibatsira sei mambo, nekuda kwokuti ndimi munoshanda nevanhu vakawanda. N'anga dzinouya muno, handiti dzinopa vanhu uroyi, handiti tinodhira nadzo muno takavharira. Kwouya n'anga dzinoti tinoda kunotora uroyi hwakapiwa vanhingi nein'anga iya, tinodhira nadzo pano. Saka paunouya uchitaura nyaya yekuti mbereko yaramba, une rubatsiro rwakasimba kuna mambo, chimbotorayo namba idzi, chimbotaurayo nevenguo chena, venguo tsvuka. Handimuona basa ramambo kwete kutonga nyaya dzemumba, handiti mangwana munonotongesa mambo kwaMedha Street kunzi mambo vakazonowanikwa vane mukadzi wemunhu, nokuti magadzirisiro enyaya idzi akasiyana, handiti. Saka iwe washinga here shuwa, unoratidza kuti wanga wakasimba kwanewo pakuberekwa kwako chako. Mambo varasika, handiti makona, vakuenda kusirinyiko nokuti vatumwa. Saka ndinoda kugara ndakutaurira, varume mukaita basa rekufungurudza vakadzi venyu, tsaona dzinopedzesera dzavo dzakawanda, handiti. Munorangwa neni pano, handiti munorangwa pano. Imhosva kusasangana nemudzimai wako, iye achida murume, iwe usingasangane naye murume wake, uda kuti asangane nani. Saka ndokuripisa mombe pano, handiopoa. Konzi asvotwa nei kana mabvisa kumakomenti section, rasvotwa nei iro, razodini dini. Aiwa titye izvozvo, nokutongai chete, tikupai mutombo. Tipe mombe, tipe mukadzi wako, uri kumutora kuti aite sei, waiwa mambo. Kwanze vahwai mavanzwa, hatitye izvozvo. Endai mugarisane zvakanaka. Amai, ndo nhasi pandinoda kuti ndisiye nyaya yenyu, handiti. Kwatiri isinotipotsa hari, handiti. Endai muedze kugarisana zvakanaka. Vana vakura vanodzidza kubva pamuzi vabereki vavo, handiti. Tarira, mugarisane zvakanaka madzimai vavo. Kuona mazara makore andanzwa vawanda. Usafungidzira kuti ukatora umwe mukadzi unogara naye nhamba yemakore wakagara nemukadzi wako wakagara naye uyu, hazviite. Watojaira 2 days, 3 days, 4 days, asi unosangana naye.